Shukuru manerano mwari ndi mwari wakanaka. Gaititende mwari nechipo cheupenyu, the gift of life. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Tenda shukuru mwari ndi mwari wakanaka. Ekuda kwechipo cheupenyu nenyasha. Pastor Isaac, God bless you. Thank you so much. Nehemiah chapter 13. Nehemiah chapter 13. Nehemiah 13 from verse 1. On that day they read from the book of Moses in the hearing of the people, and it was found written that no Ammonite or Moabite should ever enter the assembly of God, for they did not meet the children of Israel with bread and water, but hired Balaam against them to curse them. Yet our God turned the case into a blessing. When the people of God heard the law, they separated from Israel all those of foreign descent. Tenda mwari zvikuru. Tsamba ndaverenga ine chekuita nerimwe rudzi, marudzi mairi, Ammonites neMamoabites. Vana veIsraeri pavakavaka the walls of Jerusalem, vachivaka kuJerusalem, vane mamwe marudzi avakashanda nawo to build the walls. But yakazosvika nguva yekuti vapedza kuvaka vagara, the book was read. So Bible rati, it was found written that no Ammonite or Moabite should enter the assembly of the people of God. Zvaitika vavaka vasiri kuziva kuti tavaka nevanhu vasiriwo, vasingadiwe naMwari kuva pakati pedu. Kusvika musi wakavhurwa bhuku rikaverengwa, it was found written. Kureva kuti vane information yavakuwana nekuda kwekuti pane bhuku ravhurwa. Kana information vaiwana ndoichava lead paaction yokubudisa the foreign descent, vanhu vasiri vekwaIsraeri pakati pavo, nezvikonzero zvakatorwa kunzi havana kunge vapa Israeri mvura kana chingwa. Time yekuti Israeri ari kubuda muEgypt vachienda kuKenani, vane mamwe marudzi avakasangana nawo along the way, vanga vasiri vasingape a good welcome or a hope mukufamba. Havana sikunetsana nemarudzi ari mudesert, but kune marudzi akangonzwawo kuti we cannot do anything for them. Chakaita kuti Mwari akonzere miracle yekuti vanwe mvura padombo, avape chingwa chavakati mana murenje. Provision yanga iripo, asi haina kushanda nokuti vanhu vakaramba kuvapa. Mwari ndokubva vakonzera a miracle to sustain a system of provision yanga iri available. So haangoitwa mamiracles, but anoitwa nechikonzero chekuti payo zvaifanirwa kuitwa nepaifanirwa kubuda napo hapasi kushandiswa. So vana vaAmoni nevaMoabhu raiva rudzi rwakaita izvozvo. So the next generation iripo nawo pari kuvakwa naNehemiah nevamwe, zvanzi vakavaka nawo, but vapedza ndopa vakavhura the book of Moses, ndopa vakaona tsamba iyi yakanyorwa, ndo yakavatungamira kuti ngatibuditsei vanhu ava nokuti bhuku rati. So secret yelife mukurarama ine chekuita nekuvhura bhuku. Ende kana bhuku varivhura rinokuvhura kuti uzive zvekuita, nekuda kwekuti kana usati varivhura, you can also welcome your enemy in life. But panguva iyo ichita sekunge is not an enemy. The devil kana achataka vanhu, pane imwe attack ine a long term effect, zvokuti muna today na tomorrow, but panenge pasina kana nyaya iri friend, zvinhu zvakanaka, but at the end the enemy will show up. And sometimes nezvekuti wagara naye mabuilda upenyu maita zvakawanda, but kana akukupandukira it becomes worse, because pane matrust issues amanga muinawo muchiwirirana kubva kare. The book was opened and their eyes were opened to see. So chinotanga kuti munhu agone kuona ibhuku kana ravhurwa. Yes. Yes. The book was opened
And it was found written that no Ammonite or Moabite should be among the people of God. Marudzi avatarwa nezvavo aya munguva yatiri kurarama nhasi havasi vana vaAmoni nevana vaMoabhu, but inyaya yekuti vana vaAmoni vairepresenta chingwa nemvura zvavaifanirwa kupa vana veIsraeri. Saka they did not meet the people of Israel with meat, with water and bread. Vana vaMwari vari kufamba kuenda kuKenani, but vari mudesert place vane zvavaifanirwa kuwanawo zvekudya kune marudzi akaramba. Varambirwa kudaro Mwari ndokubva aita miracle kuti vakanwa mvura yepadombo akavapa chingwa murenje chavakadya nekuda kwokuti kune kurambirwa kwavaita. So dzimwe nguva kurambirwa nevanhu kwakanaka, nokuti kana Mwari akuita akupe mvura yemutsime anokupa mvura yepadombo iri better, because yemutsime can be spoiled easily, but yepadombo hakuna anogona kuispoila. They did not meet the people of Israel with bread and water. So it was found written that no Ammonite and Moab shall be among the people of Israel. Inyaya yakaitika ari marudziwa yaya. Muupenyu hwedu zvinorevei? Kune zvimwe zvinhu zvekuti ukasavhura bhuku unoramba uchizvigamuchira uchizvitenda nekuda kwekuti meso ako anovhurika bedzi. And their eyes were opened. After the reading of the book, their eyes were opened. Ndokubva vaona vana vaMoabhu nevaAmoni vari pakati pavo, ndokubva vavadzinga. Kureva kuti dai bhuku risina kuvhurwa, vaigara nema-enemies, vaigara nezvisingadiwe naMwari kuti vagare nazvo nekuda kwekuti bhuku harina kuvhurwa. Bhuku rikavhurwa unovhurika kuti uzive zvekuita. Danger ndeyekuopareta nebhuku rakavharwa iwe uinaro. Ndine murume aiva mambo anonzi David. Ane murume waakaurayisa zvekuti Mwari vakabuda pachena kuti David wauraya Uriya. Uriya akaurayiwa kuhondo, but mafambiro enyaya ndeyekuti David ndiye akanyora tsamba achinopa mambo mukuru ari kuhondo kuti isa Uriya kumberi kwehondo kwairi kunyanyopisa kuti agone kufa. So Uriya haana kuurayiwa nehondo. Uriya akaurayiwa naDavid according to God. According to people akaurayiwa kuhondo. According to God, Mwari vari kuti David wakaurayisa Uriya. Nekuda kwokuti Uriya akapiwa tsamba namambo, akaenda nayo akanodhilivha tsamba inouraya upenyu hwake, ndiye akaidhilivha. Zvokuti dai anga ane misikanzwa yekuvhura tsamba murodhi anga asingaende kuhondo ende anga asingaurawe. Nokuti tsamba yanga ine death sentence yakatakurwa nemunhu wacho ari kunofa. Uriya akapiwa tsamba naDavid kunze nanopa Joab mukuru wehondo. Yanga yakanzi kuti isa Uriya pamberi pehondo iri kupisa afe. So Uriya akaurayiwa nekutakura message inouraya upenyu hwake, but ari akaidhilivha kuti afe. Nhamo yake haisi kushaya message ndeyekusavhura bhuku. Tsamba anga inayo but haana kuivhura. Izvo zviti nevanhu vari kukuwadzwa nekurova nezvimwe zvinhu muupenyu. Iro bhabhiri riripo ende mumba anaro but haasi kuvhura bhuku. Uriya waurayiwa nehondo rekwete. Hondo yapedzisa munhu akafa pakutadza kuvhura bhuku, haana information. So Nehemiah 13 yati pakavhurwa bhuku raMozisi, pakaonekwa pakanyorwa kunzi hakuna mwana waAmoni naMoabhu anofanirwa kunge ari pakati pevana veIsraeri. Zvanzi ndobva vakabvisa vanhu ava pakati pavo. Kuda kuti vakararama nevanhu ava for a long time pakati pavo, vari vanhu vavasingafanirwa kunge vainavo nekuda kweignorance. Mumazuva aya inyaya yemarudzi, mumazuva edu inyaya yezvimwe zvinhu zvatiri kunzisa zvino hazviite, nyaya ndekunamata wobva wafa wobva waenda kudenga. Ndakataura mumwe musi pano ndikati inonzi internal life hauiwani pauchafa. Maybe I need to repeat this kanaka. Internal life unoiwana nekuti Jesu akakufira, unoireceive today tirarama. Zvokuti unozofa wava neinternal life i-wrong understanding. Hauiwani nerufu rwako, unoiwana nokuti akakufira, i-gift iri muna Kristu. Saka Kristu basa racho akatoita, and you can receive it today. But what receive today internal life, as long as haufe the physical death, you can even die the physical death, but nokuti waka impact what the internal life is in you, you continue. Without to you, una internal life, death is a passing phase.
auwane upenyu usingaperi nokuti uchafa. Wakauwana nokuti Jesu wakatofa. Akanzi ani nani anotenda maari ave neupenyu usingaperi. But eternal life is gift iri muna Kristu, not in your death. So your death haina benefit to you. Rufu rwa Kristu ndo rakaita kuti uve nebenefit inonzi eternal life. Saka nyaya ndeyekuti bhuku rikasavhurwa, we can settle for less. Imo mune the best and the better for us in Christ Jesus. Amen. Aiwa, paridza nyaya yekuenda kudenga. Nyaya yekunamata haisi nyaya yedeparture. Kunamata kune nyaya mbiri. Kuchaendwa uye nezvaakauya kuzotsimbirira kuti zviitike kuno. Saka ndichitaura ndichiti kubudikidza naJesu unoporeswa nemavanga ake. Kuburikidzwa naJesu unoponeswa neropa rake. Kuponeswa kune chekuita nedenga. Kuporeswa kune chekuita nenyama yako panyika. Saka iri vhangeri rinotaura zvenyama uye nezvemweya. Ukaona bantu zvenyama zvina basa tichafa tikuenda kudenga zvese hazvina maturo. That's a lie. Hausi kuvhurirwa bhuku zvakanaka. Why is tinoporesa ina Jesu iyo nyaya iri kuti tife tiende. Life is a gift from God. Unaziva here kuti kune zvaunofanira kunge waita pano zvekuti zvikasaitika pano Satana wina mulife mako, even ukaenda kudenga it does not care. Saka uchiona kuna demoni rinoti rikamanifesta, munhu anoshedzera nedemoni kuti kudenga haende, tisu tinaye haripinde denga. Mademoni haaite zvedenga, anoita zvepanyika. Arorwe hachati, hadhiraivha imba haivake. Ko mademoni ari kufirii kuda kubata zvinhu zvepanyika atinei nazvo. Anoziva kuti kune package iri earthly pazvinhu zvekunamata. Peter akazobvunza, Ishe takasiya zvese tikakuteverai, tinowanei? Hakusi kurasika, hakusi kukara, hakusi kusada denga. Chinza mhinduro yaJesu, hakuna akasiya misha, hama nezvese akauya kwandiri, anoshayiwa ropafadzo muupenyu huno nehuchatevera. There is a package concerning life on earth yakadesignwa naMwari. There is a package in earthly. We are not heavenly minded to be earthly useless. Asi type yomara ndikuparidza. Wandiri kuparidza atoni program yekuti vanhu vanotopora panyika. Iwo vasati vaenda kudenga. Anoadresa ma-earthly issues Mwari. Jesu paanoti munhu ararame nechingwa bedzi, haasi kuti kurarama ndekwemweya. Paari kuti chingwa bedzi aringotaura nyaya yefraction kana yepercentage. You also need bread kuti urarame. Panoti chingwa bedzi ukatochishaya unotofa, iwe uri spiritual. Why earthly issues dzinoadreswa futi naMwari wekudenga. So vana vaAmoni chavakatadzira vana veIsraeri kunzi vadzingwe pana Nehemia 13, vakavanyima chingwa nemvura. Ndomhosva yo pamberi paMwari. Poya munhu achiparidza kuti dai wadyawo auparidza zvedumbu. Dumbu ndo yakatova first gospel mugarden reEden. Idya yapa, siya yapa, zevsi yaperi. Hapana kuti you must pray, you must fast, you must seek God. Redumbu ndo rakatanga mugarden reEden. Mwari akaparidza eating, not praying. Idya yese, siyai uyu. Eating kutodya chako chako zvikatoshumirwa. Why? Nokuti kurarama kwatiri kuita haisi punishment. Kuti mukafa munouya kudenga zvane basa shupwa ipapo ngazvinetsa hazvo. Chinonzi anointing chiri chinoshanda paearth. Mamiracles ari meant kuitika paearth. Kudenga hakuna mamiracles, ilifestyle. Kune mazwi asingaexiste kudenga anofanira kuexista panapa. Zvakafanana nekuporeswa. Kudenga hakupore munhu nokuti akurware munhu mupresence yaMwari. Kudenga hakurorwe munhu. Ma-issues ari earthly. Vakauya kuna Jesu zvikanzi yakafirwa nemurume, kana taakudenga anoita wani, zvikanzi akurorwe munhu. Kune ma-issues ekuti Mwari anoropafadza marriage, kudenga haite zvemarriage. Saka ma-issues iwayo nyonga ari earthly, they are spiritual according to God. Chinyeperwa nawakomana iwa, nyaya ndeyekuti tikuenda kumusha, zvese hazvina nebasa rese, mukuvharwa. Ende ari kukutsigira kuti ugamuchire izvozvo, anemba iwe unoroja, obva ati ari right. Haasi right. Ngaatengese imba yake. Ine basa rei harisiveka, mota ine basa. Bvunza vanadzo.
Zvimwe zvaunoti hazvina basa ino uno mufundisi unokubvunza nayo. Tini basa riko mota. Uchanoti papano chanopinda mune imwe kuti uende kumba. Handina kusere ntsoko. Ndori mwene basa rayo mafambiro. Sometimes vanhu vanoda kutichwa mabasics elife. Ama motivational speaker kaya. Even the Bible, pamwe pacho harisi spiritual zvachose. Really physical to motivate people. And then taraneziva kuti Mwari anototi simba enda kumujuru, kwete kuti simba enda kuchechi. Simba itongoda deliverance, inoda inspiration kana motivation. Simba enda kumujuru, kuenda pachuru wotadza. Wona tuvanhu tudiki turi kutakura madhaka tichibatsirana tichibuilda chinhu chiombe. Kuti sometimes you need hard work, you need unity to make things work. Kumujuru hakuna zvemwe, hakuna ndimi, kune malessons ari muphysical realm. Mwari vachitoti simbe enda kumujuru, kwete simbe namata, simbe namatirwa, zura anointing oil, enda kumujuru. You need motivation more than prayer. Jeremiah enda kumuumbi wehari, kwete kuservice, kwete conference. Enda unoona ari kuita zvehari. Mwari anotaura nemasituations mamwe acho unofunga kuti hasi Mwari. Kutotaura nemunhu kuti enda unoona kuri kurumbwa haru. Tine message dzehari. Jesu obva auya otanga kuparidzawo. Haatauri zvekudengayo. Unonzwa kuti kwaiva nemukushi akakusha mbeu. Agriculture iri pachena. Akakusha mbeu, dzimwe padombo, dzimwe paruware, dzimwe dzinodzirwa neshiri. Ane nzeve dzekunzwa nganzwe sensi yapera. Agriculture. Hapana ngirozi, hapana vatumwa, hapana ndina. Zvokumunda. Saka dai Jesu akadzoka dzimwe chechi apinde, anonzi agona kuparidza. Anotaura ngano. So vana vaAmoni nevana vaMoabhu vane mhosva yavakaita. Saka Nehemiah 13 yati pakavhurwa bhuku, it was found written. Kuti bhuku rikasavhurwa, tinogara nezvinhu zvatisingadi, zvinotataka, sina kutenderwa naMwari kuva pakati pedu, nekuti bhuku harina kuvhurwa. Vakatovaka rusvingo. Nehemiah 13 vanga vapedza kuvaka, vanhu vagara pasi, bhuku ndokubva ravhurwa. Dai vakavhura bhuku vasati vavaka, vaigona kutodzinga vanhu ava. But vakabuilda chinhu nema-enemies. Danger yekubuilda chinhu ne-enemy. Paanozoda kukwataka, anoziva pari wika. An enemy within is the most dangerous. Your friend ikava your enemy tomorrow is very dangerous than your enemy yagara iripo. Inzwa, munhu waungatrust mulife, munhu anokuvenga, nokuti anokuda anogona kunyepera. But anokuvenga anorevesa. I will repeat. Munhu waunofanirwa kutrust mulife, munhu anokuvenga kwete anokuda. Woza anokuda dzimwe nguva pane zvaanoda, but anokuvenga akatobuda pachena kuti hana basa newe. Anenge achitorevesa, but anoti I love you, they are dangerous. Bible nyaya irimo iyi ndopa ndakaziva kuti kisa ina kumira musha. Jesu kutoti atobatwa arohwe anga akiswa. Kuti paunochemera kisi paya paunokuwarira mahara, inombokuwadzisa kisi zvirimo. Vantu vandishakisa ndiye. Kisi inoraisa munhu. So the sons of Moab neAmoni, sons vakadzingwa pakati pena vaIsraeri. But havanongodzingwa nje, panga pavhurwa bhuku Nehemiah 13 and it was found written. Vakuru bhuku iri ukasapota uchiverenga kuti uone zvimwe zvinhu, unorarama umwe upenyu hwaunenge uchinyeperwa nekufungidzira nevanhu kuti it's okay, so long life. There is a God way of life. Mwari yaakadesigner for you. Nokuti zvimwe zvacho uchitofungidzira kuti kudzikama, kutodzikamiswa nemweya yetsvina. You are not supposed to be in that level, in that situation. It's a matter of time, Baba. Zvinoita pamberi apo. Panonzi pamberi ndepapi? Because life ikapane patinoti there is light at the end of the tunnel. How long is the tunnel? Ndofira mupaipi. Azvirambidzwe kubvunza. Kana once there is light at the end of the tunnel, how long is the tunnel? You are the leaders of tomorrow. I see tomorrow erene. Watakazvidzwa futi date 4. Tomorrow yedu isusu iri kupi inonzi tomorrow. Maishu zekuti hatina kuzokwesena, tangorarama nazvo. Murume akaporeswa pana John chapter 5 paBethsaida. Ndinofarira healing yake. Ndinongobhoikana netime yehealing. Why? Kana akagara 38 years akazoporeswa,
zvaifanirwa kuita mu 37 years asi uzoita futi boza udzoke kumashure nokura chienda kumberi. Kana aifanirwa kumbonakirwa nerimwe boys akabude papa sekuru. Sandoba unozoona sekuru achiita zveboys unokwakorwa kutime. Akafara kudhara but mari yanga yawati kure saka wakutonga mukomana. Rino wakomana muri kunetsa kudhara akure anokura sei? Akarohwa nenguva. So that time the devil will fight time. Church. Time and chance are given to all. Sometimes the devil will fight time. Pane zvaifanirwa kuitika mune imwe nguva sinobvira zvaitika. Kana ukazozvichemera wako musoro zvinoramba. Age ine mabenefits ayo. Mwana mudiki ane 7 years musikana ahambofa akaita prayer request yekuti ndiri barren. Ndoda namatirwa nyembereko. Even pasina kuroiwa haabereke. Why? Age kwete demon. But age ine mabenefits ayo. Gogo wachembera musoro havana ishe barrenness. System yakatowabvisa mukutakura. System not devil. Vakatodarika menopause hazvichaita. Why? Because numbu inodawo ne backbone yakasimba yekuti uitakure. Mai kana makotama munodonha nayo. Age ine mabenefits ayo. Urikundinzwa? Sachona hurumende haina basa kuti unogona basa but vanoti ukasvika age unofanira kumira basa. Konza ndikuda peika vari kuti pasvika pazera iyi unofanira kunge warongeka. Sachona munhu anoita kunyengetedzwa kuti makura baba makura sekuru emazorora kachikuti ndenhara ndokwanisa shungu nesimba zvakasiyana. Tina vanhu vakarambirira pabasa iri vakatoti manje mukaudza kuti vakura vanoramba. Zvaifanirwa kungetika mune imwe time haana kuzviita saka zvinomustraina kumberi uku. Jaya rine strength rine simba rekushandisa nokuti maari muna sekuru vachabuda vasina simba. Saka jaya rikatamba sekuru havazotenderwa kutamba unopinzwa bhizi. Saka munhu achabhitira iwewe ndiwewe. Nguva yawapiwa nesimba naMwari yekuti umhanye uronge zvinhu uri kutamba. Life mastage hayo hajambiki hauzotamba kwese. Wamboenda kubasa wamwe achichaisa mwendo paanototanga manheru wayo ende abvumire kurara panoita pungwe. Wamwe anochienda munorara uyu ngauya acharara. Why? Haisi nyaya yekumakana vanotiresa futi kumashure. Wamwe vari bhizi vachiverenga iye aitamba saka hautambe kwese. Wamwe vanonzorora iwe chitangawo. Munhu munochinjana life iri rafu. Life hautambe kwese kazvishuwa. Ukatotamba kuchikoro mulife mamutambike. Wafana wadiki kwa uri nungo choti boss. Wasatine wana tunoti boss ulizo life ili stop na uma boss akamfana yeye. Tatsori wakuru. Vana vamwe Matthew 18 nevana vaAmoni zvanzi vakadzingwa nokuti bhuku rakavhurwa and it was found written. Rume chinhu chinonzi information chinokosha. The devil chinhu chaanofighta pauri inyaya right information. Information yako but the right one. Devil anotrust ignorance as a tool, as a weapon. Inzwa I quote. Murumanzi Steve Biko passed on South Africa as a politician. Akataura statement yekuti the power of the oppressor is in the mind of the oppressed. Simba remudzvanyiriri riri mupfungwa dzemunhu ari kudzvanyirira. Nokuti unogona kutodzvanyirirwa une simba but wakabhitwa kufunga. Mombe ine power kudarika munhu but mwana wegrade 3 anotungamirira mombe ine power mumunda kurima. Kurati mombe iri kunzi power munhu aro but hamuzive pekutsika nepekuenda enda newafana. Saka hatidi power tikuda brain power rako unongodhonzwa uri kumashure. The power of the oppressor is in the mind of the oppressed. So the devil is not powerful. He takes advantage ye ignorance yako for him to become powerful. So ukiona kuna Mwari, the devil is no longer a problem. Mwana nubati kudi vanhu vangu vaparara. But because the devil is powerful, nekushaiwa zivo. Saka kusaziva kwako ndokwaanotsika to abuse you. Kusaziva kuti trick pakudai ndakamboita imwe phone yakati yafa pachine Zimex wako mana ndakaenda nogadzirisa. So ndakanzidzoke mangwana ndadzoka mangwana ndakasvika mukomana wacho aipedza but angaitamba rimwe game. Ndasvika ndikati wait dzine magame akadai idzi.
dzinoita mari sandenyu mudhara nasa ndasvika ikoko saka unoona kutoita ukatofa usinosvika ikoko wazona yakutambwa nevamwe iri yako unomboza ipapa pane munhu ane foni inoita zvimwe zvinhu zvasati aita wozi pane knowledge inodiwa kuti usvike kunoita izvozvo kuti zviitike unonofunga kuti inyowani iri yako. Why? Because kusaziva kuri dangerous. Ata mwana kuziva kuti mukadzi wandiri kutsvaga wandiri kuiva lonely kudai ndinaye anga asina mukadzi yaine mukadzi nokuti Mwari pavakada kumupa mukadzi vakavatisa hope Adhamu wacho vakatora mbabvu vakamudzorera mukadzi kuti zvaanga asina ndianga anazvo. Danger ndeyekuti iye akarariswa mbabvu ndokubva yatorwa. That's why pavakatadzira Mwari anga kuti mukadzi wamakandipa yet original information mukadzi wamakandidzorera vo ndandinaye. Saka time yekurara itime yeignorance yekuti you have what it takes but it also takes time to discover what we have. Ndiri grade 7 ndakafoiriswa nematicha kuti nandiri dofo because pavakati name one country musadhaki ine diamond ndakanyora Zimbabwe vakacheka mwana wangu akatonyora Zimbabwe ikamakwa kuti takambomakirwa navanhu vasiri kuziva tikaitana madofo mukusaziva kwekutesi mama tsangu akatoenda ka pandafanira kuita simba kaita dhini kuda kuitype yeumwe ticha ari kungomakawo kuziva azivo futi. Madiamonds haana kuuya muZimbabwe agara ari muZimbabwe takadiscover later zvinhu zvedu. So ignorance inoita kuti uve slave pauri supposed to be a king. Kwete nokuti wakaberekwa uri a slave masystems epanyika. Africa is not poor but Africans are poor. Africa is a continent iri blessed nemaresources but vekuro kumanda vanoti manipulata tikangonzi tine zvinhu zvedu tinokonzerwa hondo ukatara nyika yese ine maminerals akawanda hakuna peace. Usati vari kunetsana vakakonzerwa kunetsana kuti vavatore basi ivo havana kauko hakuna zviriko zvinhu zvacho zviri kunoko saka kunoku tinodividwa mapofu tu anongonzi ndamupa banga mwako anokucheka kutizana kwega kwega zviri mukawira anoti unaro here kuti handina sana anotikuwadza. Israel yakavaka rusvingo naNehemiah chapter 13 vanhu vapedza kuvaka vagara the book was opened and it was found written that no Ammonite and Moabite should be among the people of Israel, so they expelled them. So that I bhuku risina kuvhurwa vairarama nezvinhu zvisingadiwe naMwari. Unoziva kune zvisingadiwe naMwari zvawakagamuchira kuti ndo upenyu hwacho tingaite sei. Gamba Jesu achienda pamuchinjikwa achinopeya a price achikupa rusununguko ane nyaya dzaakabhadhara pakanzi paid in full but ukasaziva kuti zvakabhadharwa unobhadhara. Vakoma vaJoseph vakanotenga chibage ndokuenda nemari sevatorwa vachinotenga kuna Jose. Jose ndiye akavaziva ivo havana kumuziva. Jose kwakudzorera mari mumasaga vakumba vachivhura masaga pavakaona mari havana kufara vakati itrick tinokuwadzwa osa chinhu chawakajaira kubhadhara chikanzi mahara unovhunduka uri kuda mari zvinhu zvakaoma. Pakauya munhu akakupa $5 unoti thank you. Pakauya munhu akakupa 50,000 yes unotanga mutongesa mabhakupi ndiya wese akati ndiri muNigeria kuda kundiuraya. Unourayiwa sei ndo mari yamuri kuda kai unoruweya sokuti haifana kuzowanda inhamo hayo but ikawanda ndokuwadzwa but shoma ndobatsirika. Imindset iri mumunhu iyo munhu ari kufamba kudai ukamuti nyoka iyo kana munhu ane wisdom anofanira kutsvaga kwairi kana kubvunza kuti kupi but because of fear nemind yakaprogramwa kuti kwanzi kwandanzi nyoka iyi anongoshetuka anonotoshetukira kwairi. Waipfungwa ndeyekuti kana iri nyoka ndatorumwa the same person ukamuti mari iyo anoti kupi ausati mari iri kule but nyoka padhuze. Takarerwa navabereki vokuti ukauya hama yako kana yakakwara gumbo ichifamba nechimbo kwakutora so vaiti usanditsuridzire chipatara pana kambozinzwa ana mari yechipatara sadaro manu unozokwara. Vanoziva kuti zvenhamo nhamo zvinoimpata zvinoita
pakaya kare vanhu vangane mari vaita dumbuka ukatorawo machira ukaisa mudumbu ngesekuri utongani mabusiness unzati kwana anzati mari haite kupenga asi ukashuridzira kukwara anda mari chipatara imindset yekuti nhamo iri close rugare rwuri kure ukadziya moto wembavha unoita mbavha ko ukadziya moto vanhu vakarongeka haubvu moto unorongeka ukatamba nevanhu vasiriwo vanokukanganisa ko ukatamba nechaiwo vana vaamoni nevana vamoabhu vanzi havana kupa vana veisraeri chingwa nemvura murenje mwari akakonzera kuti vanwe mvura padombo avape mana miracle dziye dzaiitwa as covering pasystem dzaifanirwa kuprovida dzikaramba zosanjiti dzimwe nguva kurambirwa nevanhu kwakanaka kuti umboona kuita kwamwari vanhu vanoita zvidiki abrahamu akapa hagai nemwana wake ishimaeri bhodhoro remvura mvura yapera mubhodhoro mwari vakavhura meso haga akaona tsime remvura tsime isosi so vanhu vanokupa maringe capacity yavo but mwari anokupa muzhinji wake so vanhu vakaramba to meet Israel ndokubva mageneration aberekwa akura ndokubva pavakwa mawalls nana Nehemiah yapera kuvakwa Nehemiah 13 bhuku ndokubva ravhurwa and it was found written kureva kuti dai bhuku risina kuvhurwa vasina kuona nyaya iyi vairarama kusvika mukufa vane rudzi risina kutenderwa naMwari kuva pakati pavo ndati mumazuva aya marudzi mumazuva edu masituations asina kutenderwa naMwari ane basa rakabatirwa pamuchinjikwa but hauchararama nawo nekuda kwokuti bhuku harina kuvhurwa Uriya chakamuuraya ihondo but Mwari vachitaura vanoti David wauraya Uriya why Mwari vari kuti information ndo inouraya akanyorerwa tsamba enda unopa Joabhu mukuru wehondo yanga kanzi kudii naDavid isa Uriya pari kupisa hondo afe Uriya ndokubva apiwa tsamba yerufu rwake ndokubva anoidhirivhara ndokubva afa kudai akangoti ngwarawo parodhi akangoti regati ngonza kuti zvakamira sei aichinja direction mweya wekusaverenga unourayisa bhaibheri unaro uri kuurayiwa zvinhu zvakaurayiwa naJesu kudhara pamuchinjikwa unaro bhuku but hausi kuvhura bhuku nekuti bhuku ukarivhura rinokuvhura it was found written powerful information yakavhurwa vakaona kuti timira ridiwe saka danger iripo manje pane danger pavanozoda kuita hondo against Ammonite neMoabite Ammonite kana vakaparticipata kuvakwa kwemawalls pari wiki avanopaziva ukabuild a life that shamwari ikakupandukira iri more dangerous dzari munhu akakuvenga asinobvira ava shamwari yako because pamatimes amaiva shamwari you shed a lot wakatomudza nezvekumusha kwenyu nasekuru wako tsotsi ukaudza neproblem yekumba kwako saka kana akukwata akanokutangira pana sekuru tsotsi wakatomudza sekuru wangu wakangopiwa mari yaunogona kutotengesa kana zvokumhuri kwedu chamukanetsana unonanga kwasekuru George anza dzoda mari tinopinda usati vanhu pavaenda kubata Jesu sei vakaenda kuna Judas vaitoita research vachiona Jesu ane vadzidzi kuti vese da zvemweya but anotsvaga mara ava mukaenda necash God bless you thank you so much ukaenda necash pana Judas vakatoita research hakusi kubondera that's why vakatoenda pamunhu chaiye anotoida Jesu paaitofamba nevadzidzi vake chaioneka kuti uyada zvechechi uyada zvekunamata uyu anoteerera but uyu tsvaga mari mukomana saka vakabva vaenda vati tine mbichanaka ita kuti tibate mukuru danger yelife ndeyekuva nefriend yakatrustwa neenemy to destroy you munhu wakawira naye ukatamba nestereki zvimwe zvinhu mai we learn at the hard way kune vanhu vanodeserva kuudzwa zvimwe zvinhu nekuda kweintegrity yavanayo kwete nekuti ishamwari yako but you must earn it through integrity nokuti uchamuudza zvinhu nokuti ishamwari but haasi mature to handle issue iyoyo although ari a friend usaudze vanhu anonoudza mumwe munhu kuti usaudze vanhu nozvawaudzwa ka auna haana kusvika pachero chokuti unonyatsoona awe ane integrity yekuti chinhu chanoti amature haudzwe chinhu nokuti shamwari yako anoudzwa chinhu nokuti nyange ari shamwari yako ane integrity ane maturity because mafriends edu ari maclasses
Atina shamwari dzakaenzana. Dzese dzinotamba nesu. But unozopa shamwari dzako ndakuda nyaya iyi yekuroora ndotaura nauyu. Ndikada iyi yekutamba yekuenda kubhora ndotaura nauyu. Ndikada yekuda ndotaura nauyu. Pashamwari dzako ndo haasi wese waunodza zvinhu zveupenyu. Mistake yataketi sitakati wese arikutamba neni wese ati ishamwari yangu, ishamwari yangu. Mamwe vanhu vakauya kuzotamba nesu but havatambe nesu. Vakauya kuzotitambisa. Anozati munhu asingakude kana uri musikana akatouya pauri asingakude anogona kutoti I love you nokuti ane zvaari kuda. Haamboti I want to sleep with you anoti I love you. Time anotanga kusunga sunga anodza chama love yacho haisi kuoneka kaunopo haisi kuoneka inooneka sei ane target. But anosati hakuna munhu anoda basa mune sanda mari. Paunosvika kuti ndinoshanda nesimba ndiri kuda basa unochida mari. But unozoti hazvimboita kuti ndakainga mari panapa ndakainga mari haupinde unoti I work hard even without supervision even extra hours matriki ekuda mari haupere kamwedzi usapiwe mari yacho. Unodii kuti hakana mukasandipa ndakainga basa. That's not it. Inombotaura munhu achiti andogarira vana vangu kokanzienda nawo ono pane bashata. Onesana. Tozaveta vana havagarirwa kubedroom vanogarirwa kukisheni. Kune vana iro. Pane zvinhu zvichiwandirwa so. Neari kuda nyama mari ikasabhalanza musha anotenga mabhonzo. But akapiwa mabhonzo chaiwo chaiwo unoziva kuti haana kana kanyama. So mabhonzo ayachoka. Kutoti bhonzo kurati hapana nyama but unotora bhonzo nenyama futi. Why ndo kungongwarira kuoita vanhu pazvinhu so. So wese akazoita shamwari yako anofanira kuena a certain level through integrity. Kushare naye mamwe ma-issues are sensitive. Because friends sometimes they will become strong enemies. Ndiri kuudza from experience. Tinosafa zvinhu because tatine shamwari kwete tatine vavengi. Bo shamwari dzedu hadzamuzoramba dziri shamwari dzedu. Nekuda kuti mune shamwari isikade kuti ubreak a certain level of life. Mukadzi aigara neshamwari yake mumba uyu pakarara mwana wake akafa ndiye akabira mumwe ane mwana mupenyu. Unoti kune vanhu vasingade chipenyu kwauri kana zvavo zvafa. Yet you share a room together. Kune vari kuti my friends today because vasati vakomborerwa. Kune vari kuti brother today because vasati wana breakthrough. Ask Isaac and Jacob. Ishmael uchaona kuti mumwe paakakomborerwa yaIsau akatoudza kuti tiza your brother is after you because une blessing. Cain and Abel they are good friends. Kusvika munhu apa chipiriso chinodiwa naMwari unonzwa ndokuurayira kudiwa naMwariko. So even mufamily kuberekwa pamwe chete hazvinova kuti muri timu rimwe chete pamafungiro nekuronga life. Vamwe vana kudestroy vari mafamily members. So you know kune mafriends are more than a family member. Unoona chengetwa neshamwari ka hama dziripo. Mukoma wako anogona kukusiya shamwari akatogara newe. Ukama hwemuropa huriko haurambike but ukama hwekubatsirana muupenyu huri different nezveropa. So in various subject wisdom you have friends I understand but as every friend are way to kumudza ma details of life. Why? Some friends will become enemies. It's a matter of time. Zviri natural izvozvo. Handicharamba ndichitamba neshamwari dzanditamba nadzo kudhara nekuda kwezvakawanda zvakaitika ende vamwe vacho havachandifariri but ndaivaudza manje kumusha kwedu. Tina sekuru bhana kumusha kwedu imbavha vakatopiwa mari nemumwe munhu akauya vakaba kumba kwamwambuya vangu akazoda ndisitoya nekuenda kwasekuru bhana takasheya. Ukaona kuti Judhasi mupei mari atiratidze Jesu panenge paitwa research kuti vadzidzi zvavo but tsano vari pabasa. Pana chiri kudzidzwa kutsvaga maru. Rakavhurwa bhuku Nehemiah 13 it was found written no Ammonite and Moabite should be among the people of Israel. Ndokubva vavadzinga. Bhuku rakavhurwa vakavhurika pakuziva vakaita action. You need information for your eyes to be opened and apply the right action for good things to manifest. Hallelujah. So namwe iripo manje makavaka mese rushingo. So munhu akavaka newe chinhu anoziva pachiri wika. Munhu akasheya newe a lot mu life
anoziva pane problem yako, nokuti ishamwari kapanguva munowirirana hamuna kamunoziya kuti wangu akuparidza wangu bhati mabhebhi ndoada, wangu kuita zvakati bhati apa ndo panondinetsa, wangu mereji yangu bho bhati madhamu wangu vanozodai. Musi waanoti akunetsana newe ane mapoints aadoshandisa. Saka mukutamba manje une zvinhu zvaunofanira kuwanirwa nyasha kugona kuvheta kuti ane integrity here for everything, although he is a friend. Some friends, they are just friends. Hello. They are friends who are at a level yekuti unonyatsoona even yacho kudzadze kwake usati munhu anokudza makuwa pamusoro pomumwe munhu zviri easy kunodza vamwe vanhu pamusoro pako. Bozi ikoko ndokwaiswera chitamba nawo ka pakanitsana akauya kwauri ndobati matsotsi marombe kuzodii chitozvani ndine problem pano kwete shamwari. Why? Because chamutadzisa kunyeya iwewe achikunyeya kwaakabva chii. And such a person wakatompa integrity to share everything. Some friends are not friends, ma passerby, because with the matter of time they will become real enemies. And the enemy akambowa within the system is very dangerous. Munhu wakagara naye mu one room mukakura mese mukaudzana zvakawanda ari more dangerous than munhu wasotombogara naye kana vachikurwisa vese, because une mapoints awakamutsa, une nyaya dzawakatsanangura. So mistake yakaitika ndekuti bhuku rakavhurwa vapedza kuvaka rusvingo, vapedza kuvaka the walls, vakagara pasi Nehemiah 13, the book was opened, it was found written. Madii kutanga nekuvhura bhuku ndochandauya nacho nhasi. Tanga nebhuku, tanga nekutsvaga pfungwa yaMwari. Usati wadhila nemunhu wako tanga wanamata kuti Mwari ndipei vanhu kwavo vakarongeka vakadzikama vane pfungwa yakanaka. For some people vakauya for a mission, but for the meantime they look as if they are good people. Kune munhu wokuti kana marambana ari mukadzi anotaura zviri beyond zvaunotoona kuti hazvisi necessary. Vanhu havasi weti kuti vanzwe nyaya dzedu dzemumba, but anokudza nyaya dzemuriwo cheunoziva anonzi madora anoti munyaya dzisingaite. Zvineine vanhu tinoti vanhu vari machiwa even marambana ane nyaya dzaanochengeta, because munhu ende uri baba kuvana vamuinawo ende uri ndamai kuvana vamuinawo nyangwe marambana. So kuva kwake amai kuvana vako ane room of respect even mudivorce. Zvimwe ndokuticha by experience. Mune vana nesi vatata marambana une nyaya dzaunotochengeta. Why? Because vana vako vanoda amai vavo. Ukaratidza kuti unoda vana vako ucharespekta dzimwe nyaya dzaunoda kutanisha mai vavo, ndo maturity. Kune vane nyaya vakaramba zvokuti mumwe vati vanhu vachimutokone kutaura zvese hakujairire kudai anoziva kuti ndibaba vevana vangu, ndaamai kuvana vangu, ndine hasha dzangu, but pane pazvinosvika ndine room of respect because I still value my kids. But zvinoonekwa mukurarama manje izvozvo, nokuti ukangomhanyira kuti zvese kune vanhu vekuti they are more dangerous nokuti vakambowirirana newe. Nekun'anga kwamaenda unokuziva zvamakaiti anoti zvese bvu. Vana vaAmoni naMoabhu danger ndeyekuti bhuku rakavhurwa vapedza kuvaka rusvingo. It was found written kuti havadiwe pakati penyu. Saka tambogarirei nawo takanonoka kuvhura bhuku. Iroda kuvhurwa iri rinokuvhura kuti uzive the original plan of God concerning your life. Hallelujah. Hallelujah. Nokuti ukasavhura ukaita rekuvhurirwa unogona kurivhurirwa neasina kuvhurika otowedzera kukuvhara kwacho. Yes. Yes. John the Baptist aiudza vanhu chokwadi. Vanhu vaimubvunza ndiwe here kana tomirira umwe? Ndokubva taiwa kuna ari kuuya shure kwangu. Ina handisirini. But unoziva kuti kune vanhu vakaramba vachingonzi vadzidzi vaJohani kumunhu asiri. Haana munhu waakavhara akatoti handisirini. Vanhu vakaramba vachipinda kusiriko. Pakatouraiwa Johani, zanzi vadzidzi vake vakanotora mutumbi adamburwa musoro. Aitova nevadzidzi even by time of death. Yet by time of death Jesus was already preaching. But vakaramba vachipinda kwaJohani Jesu aripo. Yes. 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 Haana munhu waakavhara, but iye kuti havana kuvhurika pakuziva gwaro.
kusiri kwa ikoko haikupinda achitoti handisiri osona moto zvinotobuda pachena bhaibheri rinoti kudini mwari mweya vanomunamata mumweya nemuzvokwadi mwari mweya iwoti yega ise mweya asi inonamata mwari mweya asaite zvemweya nosanamata kwacho ka isikireti here mwari mweya anonamata mumweya nemuzvokwadi yenyu haisiyo mweya kodati panyatsoendwa dhipa pana dhipa pa iye mwari wacho mweya. God is a spirit. Those who worship him must worship in spirit and in truth. In spirit amupo loko tinorivhura chokwadi ndicho chichi ichi hachisi chokwadi. I'll show you something. Ichi ipati yechokwadi ndosaka pandapedza kuverenga uramba wakamira zvandaverenga ndowazvinzwa wadi kuenda ukuda zvandisina kuverenga. Aya madimikira anoda kuexplainwa nekuda kwamweya mutsvene handipanyasha dzekutsanangura. Hallelujah. Kutsanangura bhaibheri hakusi kuwedzera kuita kuti zvinyatsonzwika. Amen. Bozi nyaya dziri umu ndedzekudhara iwe uri munhu wanhasi. Hamuna munhu angani mota, hakuna munhu angani foni. You believe God for a car. Manga mune vanhu vane madhongi. Saka prayer yako haisi scriptural kana tichienda zviri original zvacho izvi. Isu mcheche yedu ndo yasara inoita zviri mushoko ndo yakatosara chaiyo inoitwa neshoko zvainofanira kuita nhasi. What am I saying? Kana yenye ichiita zviri mushoko Lot akarara nevana vake iwe nevako hausati mucharara rini zvirimo. David wakauraya mukadzi waUria iwe uri kuda nemukadzi wemunhu murume wacho hausi kuuraya zvirimo uchauraya rini Uria wako. Hakuna ipfeka trouser umwe wakatosunga bhandi une jini hazvisi mushoko kacho. Pane mapfekero avo kunzvimbo kwavo. Saka yati pari triki pakuandastenda zvinhu nyangwe panoti varume vakadzi vafanira kupfeka nhumbi dzevarume icontext hombe chaiyo nokuti pazvakatonyorwa nemazuva acho vaipfeka zvakatoda kufanana vese vaipfeka zvimadresi zvinonzi magemens. Jesu anga asingapfeke trousers vaipfeka magemens vakadzi vachipfeka futi magemens. Saka pazvinonzi vasapfeke zvevarume kurati mudesign iyoyo maiva nedesign iri meant for ladies. Izvezvi kutoni trouser rechikadzi kana nenharo pfeka uri tikuseke kuti matrauser ndeevarume kune evarume neevakadzi. Unoverera une rechikadzi unotrenda. Saka bhuku rakavhurwa ndokubva zvaonekwa kurati bhuku rikavhurwa newe unovhurika ende unoita action irelate neknowledge iri mubhuku. Saka pane danger ndepekuti ikuinterpreta bhuku manje kwawandirwa nemainterpretero manje ane nyaya. Bhaibheri ritriki pakudai unogona kurinzwa sezvauri kana kurinzwa sezvaunoda. Tinounwa Jesu akachinjawo mvura ikaita waini wakaone problem ka pewaini ndakapaverenga shuwa vanhu vakanwa but my ingredients it turned water into wine. Iwe rako rine sorghum rine chimera kaya harisire pana John chapter 2 iri ndere kudelta iya delta kaya iya isi miracle eri ngwamuleko wakomana wakasanisa zvinhu zvavo. Unogona kurinzwa sezvauri zvinocontributa manzwiro zvauri zvinocontributa manzwiro aunoriita zvaunoda zvine contribution yekuti unorinzwa sei. So rakavhurwa ndokubva vaona kuti aizve iri timu haridiwe pakati pedu hanzi reason yacho they did not meet the children of Israel with meat and bread pavaenda kuKenani. Vakavanyima zvenyama. Mwari akatotsamwira vanhu vakanyima vanhu chingwa nemvura. Mwari kutsamwira nyaya yechikafu. Mafundisi aya anoparidza dumbu. Mweya waMwariwo nokuti anombotsamwira nyaya dzenyaya dzedumbu. Mugarden Eden makaparidzwa eating not praying. Idya yese siya iuyu service yapera. Jesu pane paakatowanza chingwa kwete preaching bread. Pamwe pacho akakonzera kuti vanhu vabate fish kwete dzemweya dzekutoruma.
wedze dumbu dzirimo because life pachayo haisi punishment kuti tambura ifai muri kuenda kumusha kunozorora ende wacho anokudaro animba ane mari momwe zvemari izvi nyaya ndeye mweya wako dzitsari momokanda kuti zvemari zvanoba kuone kuti ati nonge. There are bills to pay no matter how spiritual you are. Ndambopira kombi kaikanzi God given ndikandiye mwari watoparidza uyu ndakatibatanidza ndikati pakanzi God zanzi akapa isusu unoipira kombi iminana ukachajwa unoti Peter pakabata hoi dzakawanda akagoyera vanhu dzakatengeswa ndokwaaitoshanda ibreakthrough yekubasa kwake. Dzimwe dzimba dzamuri kuroja vanhu ivo vakapihwa nyasha naMwari kuti vawane stand vavake uri kuroja munyasha saka pakazamufundisa anoti receive your house muri kunyeperwa receive your house kuita sei chine chachikurwadza here. Do you know even mutoilet mukaitwa mess usiri waita as long uri roja repapo ndiwe ndakamboenda kuHeathcliff ndakapedzera kudhara kuona matoilet makanyorwa kugeto unonyorwa mutoilet uchapa kuti waita itwe basa osa ndakati akomana ndavana makore ndakasizozone unonyorirwa tsamba inowerengerwa toilet kuhapasi penyuka. Life inoda kuti pamwe pacho kurwadziwa kunobatsira unoita shungu chinokudzingirira ndo chinodetermina speed. Ukamhanyiswa nembudzi kana katsi apa unongomira woita action yekuikika but tikabvisa katsi tikaisa shumba even kune jurawo pfungwa yako ende kuti chero ndaenda kuseri maendero yaimwe story kana ndikasvika nedumbu but ndararama. What takes you determines the speed you must take. Vakuri vamwe type yenhamo inotidzingira ina kumira musha kunge isusu zvedu isu vamwe pataitodya porridge spoon yenge iri 1 ndaiti mudhara wangu anga akaomerwa kudaro akomara chaspoon hapana kambodyawo porridge netumakwatiso vakuru takadzingirirwa kubva kudhara takaberekwa tiri kumainasi spoon yaishamisa so kana mwari akuti unopasadza ukazotaura zvaunotaura ndimbondimirira miswai nyaya yechingwa nemvura yakatsamwisa Mwari akanyora tsamba yekuti type handidi kuiona pakati penyu nekuti vakanyima Israel chingwa nemvura kwete zvemweya zviri physical. Mwari akakonzera miracle yekunwa mvura padombo. Mwari akakonzera mana chingwa chakadyiwa murenje yaiva substitute yekuti vanyimwa a system yaifanira kuvapa kuti hazvina nebasa rese tiri kuenda kumusha kunozorora. No, vhangeri riri in two sides. Saka paprayer uchiti kuda kwenyu ngakuitwe panyika sekudenga, thy will be done on earth. Kune ma-earthly issues anofanira kutoitika. Alright, ada kuenda kudenga wangani tese ndoya nepfuta, uda kuenda simudzai maoko toti ndokurova izvo unosedzera unodzikisa uda ngochovha uchiitei ari moyo wako uda kuenda kumusha kunozorora patongozorora uri kumufakosi. Why? Life is a gift. Ndokutinzwa pamwe pacho watogamuchira Jesu saka wanongomirira kuti utendeuke, watomirira kuti situation yako itendeuke woziva kufuratira zvinhu hazvina kumira zvakanaka. So Mwari wenyasha dzacho vanadzo. Deuteronomy 8:18, I am Jehovah God who give you power to make you wealthy. What a spirit. Une power to cast out devils. Then there is power to make life better. Why? Because the devil I want to fight a foot physical life. Let's go. Zvimwe zvirwere zvine vanhu vazoti zvakatanga sei. Kune mweya wokungova nechirwere chisingatseseke kuti chakabata sei mulife mako. Nemanga ake takaporeswa kwete takaponeswa. Kuponeswa kuri spiritual, kuporeswa kuri physical. Nyama inotoda Mwari. Shoko rinoti nyama inoora, haina kunzi iorese. Saka uchizora Nivea ichaora. Wamuguwa kuti uchifamba izvo. If you are obedient,
You eat the good of the land. Iri kunzi good apa chikafu kwete mweya. Abrahamu yashamwari ya Mwari. Ukama na Mwari mweya. Mwari shamwari yao. Ndokubva vakonzera kuti ive rich in silver and cattle. Kwete in spirit. Abraham was rich in silver and cattle. Ari shamwari ya Mwari. Because pfuma ikawanda so unosuduruka pana Mwari ko nhamo yakusebedza. Saka tori padhuze ka. Ndinofanira mabishop nemanetsera zviri kuita. Alright, rega ndichibalance mushi. Kupfuma panyika kuendese kudenga. Nhamo yendese kudenga. Saka uno zvese asi zvedenga. Chita choice. Iyi choice yepanyika manje. Mari yakawanda auende kudenga nayo haina basa rese. Nhamo aiendese kudenga haina basa rese. Saka udazoenda uri kusaidi kupi? Kungofungawo semunhu anofunga so. Enda wati zviri nani na. Why? Because pamwe upinde unoita mufako ndikutaurira. Kuna kunze wakatambura website uku. Because maamuri pama wani munokavhira kunoku. Kudenga kusiko heaven is not a refugee camp for victims of the devil. Is a place of rest for champions. Lakundi kwete vakakundwa. Wanafana shuka paoneta hashada Satan. Kubva mu physical kwenda mu spiritual, things must change. Nyasha dzacho dziriko. Anointing breaks yokes of bondage. Kudenga hakuna bondage. Anointing in power to destroy my issues are earthly. Kudenga hakuporeswe munhu avarware. Kudenga hakurorwe munhu. Ukasatororwa pano wanyura hanipo kutenderera. Rinototaura iri akaenda kudenga akanzi yanoita mukadzi wani kana taa kudenga zvikanzi hakurorwe munhu ukasarora wanyura utodzara paseti pakwawo ukasarora wanyura. Ende wacho kuti hazvina basa asiya mukadzi kumba. Ukunyepe eshe asiya wake kumba. Ine basa rei motikari ndoye atoya neyake kwete kombi. Receive your house. Zvine basa rei ane imba yake ari kukudaro. Ziva life yako. Usabatwe kumeso Mwari ndimweya but vhangeri rake rinoatenda ma earthly issues. Denga haisi refugee camp yema victims. Kuti ashuwa makanetseka pasa pako mana beta uyayuka. Zvafana nebasa. Mabasa hakuna. Yes. Akatova kufuta upinde nokuti wakatambura stereki. Unoitwa interview. Mwagona ere magetsi tatatambura akomana unosvika pa transformer. Vanotoda futi knowledge even in poverty. Maybe to balance these things. Nyaya ndiri kutaura yezvinhu zviri earthly. Tinotenda muna Mwari weminana. Hauna kana chikoro chawina chouya pano ndokunamatira. Kuti right now be a doctor. Nyangwe Mwari achita minana. Wega ndoza kuti hatsano ndikudareseresa amusadaro. Ko hauna kudzidza ka. Alright, pana akanamata zvekuti ato qualified doctor. Indakanzwa minana yakawanda ma testimony ndakanzwa. Asana kudza testimony yakomana nanje akaonamatirwa ndikaita engineer. No certificate ngo declare so da engineer Mwari anoshamisa. Musishamiso zvake ari ma principles nema laws. Doctor unoto obtain knowledge iri earthly. Unless wada kuita nganga wangu tisaka tinzo which doctor mubvunzo chiremba rudziro. Urangoka. Which doctor is this? Sure, time is done. I'm not going to go in there. They did not, Nehemiah 13 verse 1. The people of Ammon and Moab, they were chased away. Why? They did not meet the people of Israel with meat and bread. Maraka makirano kunyimano chingwa. Akatokonzera kuti vatodya chingwa chainzi mana. Vanwe mvura yepadombo zviri physical. Vachifamba naMwari mweya. Akarwadziwa nazvo kuti vanhu vashaya.
Mwaranto boy kana nukuoma kwa zakaita. He wants you to enjoy life. Life is a gift, is punishment. Hakuna plan hiyo yokuta kana zvikanetsa no problem. It's a problem. Why? Because vhangeri rake rine dzimwe nyasha dzekuti zvimwe zvinhu zviitike muupenyu hwako nhasi. Hatiporeswe neropa, tinoponeswa nemavanga, chinotiporesa iropa. Saka iri in two dimension. Iye Mwari wacho mweya afunga kuponesa vanhu panyika. He became man, a physical man. Jesus came in the flesh. Sei auya ari panyama nokuti kurovererwa pamuchinjikwa hakudi mweya, kunotoda munhu anobuda ropa. Saka